Panguva ino advocate Fadzemaire waya achidya magaka mambishi. Everyone witnessed and everyone saw my social media posts and the likes. Tiona, my government officials, my top politicians, my religious leaders, even the president attended the wedding of the son, Mwanawa Dr. Tagwirei. Panguva ino rinyasobuda pachena, and panguva ino mairo rinyasobuda pachena achiti nyika yeZimbabwe kutambura zviri kuda, but we are being forced to use the ZIM currency. But the sons of these politicians, vanhu vanozikanwa neproximity to power, vanouya vachipanana nekupledja nekupanana magifts emamillions in US dollars over subscribe or like on the bill icon. Tienda paendo yaadvocate Fadzemaire anoposa achiti vana vavo vanopiwa zvipo zvepamillion USD, asi uchimanikidzwa kushandisa ziki wotamba konkonya uchiti KF3 yakanaka, zvimwe bengenukawo ndo madevelopments anoitwa Panamaira achiti muri Zimbabwe zvimwe mukai. Panguva ino being forced to support the KF3, being forced to use the ZIG, but tarisai mamita nemamita aiuya panguva ino achipledgwa on the wedding. Tona Zim celebs inobudanyira chiti when the proudly rich kid of ZANU-PF lit up the continent with a prestigious wedding. Instead of applause, Fadzemaire unleashed the infamous seven mind of jealous, instantly switching into attack mode against Taona Tagwirei. Roma developments of Dr. Kopanapo, Zim celebrities. Judge Iowa, advocate Fadzemaire, she's now being jealous. But Bangwa, people, they are not despising the truth and jealous. Advocate Maire is just saying the truth. And Bangwa, angotaura sezvazviri vanozorona sejealous vanongorona sejealous, but truth be told, ndoma developments ari pembo tizema mafukuro enyu muri kunei pamusoro pechirwere ichi. Bvira comment section medu.